aiwa zvinhu zvinosirisa kwazvo muri Zimbabwe. Pane mapictures ari very touching amuona kuti aiwa the family yaNicole Chabata aiwa inozunganiswazve aiwa nemwanasikana wavo angaspenda more than 90 days ari musungwa asina kana mhosva. Panapa asati apinda mashuka mudanyogwa pana munoti subscribe or like on the bell icon. Uchimuona zvamuri kuona mapictures muri Zimbabwe mukafunga kuti mwana akadai shuwa angamobilize kuda kustopa the SADC summit ndo vamwe muzoti vaive vakangonzi vachingofamba mumastreets nobva vangobata ndobva vatongokandwa mumarori avo nobva vanorohwa zviri kuta the Central Police. Panapa vanobuda nyoro vachiti now going back to school, happy for Nicole Chabata, hopefully she will be able to catch up with the stolen 3 months by oppressive ZANU-PF. Thank you all who made noise about Nicole Chabata. She is now out of custody on bail and we are together today at the courts in solidarity with the remaining. But Tome Wongai panapa tiri kuona kuti aiwa vari kufara vachiti aiwa pane 3 months dzake dzakatambiswa nethe regime aiwa dzichimuchengeta muusungwa. Aiwa zvatiri kuona kuti akatokanganisa upenyu hwake, munhu asisitori stable nyangwe nemindset yake asina kana peace of mind. Panapa kunyange maexams akatarisana nawo inozogona kuti aiwa this regime inozvisvibisa ichinyatsogona kuti aiwa panapa vakakanganisa uye kutomobiliza kwakaita vanhu vanoona kuti vakaita the greatest mistake. Tiudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi uye muchiona aiwa achizodzokera kuchikoro. Pinda comment section medu aiwa musana subscribe or like and turn on the bell icon.